Chamisa.
South woye. President Nelson Chamisa woye. Vincent Tsvangirai woye. Echoko. Pamsoro I president. Pamsoro I vatungamiri vese standing committee. Pamsoro I vatungamiri vese vari mutende. Ndasimuka pano basa rangu harina kukura. Asi basa rangu nderekuti tiri kutambirai muno mumusha weHarare province nhasi tiri mu Glen View South constituency. President Chamisa munorangarira kuti musi wa 10 June mumiririri weconstituency ino imba yeJava akatisiya mushure mekunge asangana netsaona yemi migwagwa. Naizvozvo takaita sarudzo dzatakaita dzomukati dzikatibudisira kandidati yedu Vincent Tsvangirai muomberere maoko. President Chamisa, tine reasoni chikonzero chekuti nei tiri kukondesa by-election iyoyi. Chekutanga ndechekuti hatisi kuda kuti dhongi risungwe nemombe. Tine makanzalasi edu MDC. Tina mayor wedu MDC. Tina president wedu MDC. MP wedu anisupposed kwa ari MDC. Chechipiri kune basa guru raitwa na Vimbai Tsvangirai. Dzinonanzwa nadzega dzakakora. Vincent ndano ziya pakasira Vimbai kuti aende mberi. Saka tine chivimbo muna Vincent Tsvangirai kuti apedze basa rakasiiwa na Vimbai Tsvangirai. Aigadzira zvibhorani muno mumusha vanhu vakafa nekorera. Vimbai akawanika aripo. Saka development iyoyo ndati kuda kuti iitwe ichienda mberi. President vachamisa ndingataura ndichiti muno mu Glen View South inzvimbo inobata Glen View 1, Glen View 2, Glen View 3, Glen View 4 nekuenda ku Glen View 7 ine ma registered voters 20,300 somewhere. Tarisiro yedu ndeyekuti tichahwina election iyo zvine mutsindo. Why tichihwina election zvine mutsindo? Tinohwina election nekuda kwekuti dambudziko dambudzo munangagwa akanyeba kwengwa yakareba. Vanhu havangachabhilivhi nhasi muna Emerson dambudzo munangagwa. Akataura achiti kutanga kwa 2018 vana vachanga vakuenda kuzvikoro mahara. Akataura achiti maindustry achanga akuvhura. Achataura achiti vanhu vachanga vakuwana mabasa. Asi zvese izvozvo hakuna chakawanikwa, hakuna chakaitwa, vanhu vatodzingwa mabasa. Petrol iri kushayikwa, mabasa vanhu vari kuvhara. Zvichienda zvakadaro. Chisamba machisa. Echoko. Vhiki yapera vamatema danda president. Vakauya muno. Matema danda achida kuchera zvibhorani. Asi takati kune vana veGlen View. Mvura imwai, zvibhorani shandisai. Asi musazovhota muchifunga zvibhorani musi wokunovhota musi wa 7. Nekuti taisi taura paya kuti kugona ngoko kuitira ningi mvura. Toona inokungurudze. Nekuti dai vaine tsitsi nevanhu veGlen View havaiunza zvibhorani panguva yeelection. Zvinoratidza chete kuti vanoda kutendwa kuti vaone kupiwa kuvhota. Tiri kunzwa zvakare kuti vanenge program vada kuita. Kana chiri chikafu torai mudye, asi musakangana kuvhotera Vincent Tsvangirai. Chekupedzisira president sandagara pasi. By-election yega yega inenge iri hotly contested. Munorangarira 2000 kumarondera pakaitwa by-election vakaisa vamutinhiri
brigadier pakuine violence. 2001 January kubikita wakaesa Claudius Makoa pakuine violence. Imini president kwa muri papa makapinda through by election mswa 30 March 2003. Seka munozi ziwa kukosha kwe kuwina by election kutisino rewe hii. Nakataola parali atakati ya rale province. Kuti ZANU PF ikawina muno. Chaziri kuwa ndeshe kuti wanoe Zimbabwe wachikuda Mnangagwa. Sika utiratize kuti Mnangagwa hatichamudi wanoatambuzika. Ngati vote zine mutsindo tibude itakawanda tinya zise Satan. Nekuti atinga goni kuti Satan anga tiza ne Bible pa pulpit watenditiriko. Thank you very much. Chisamba matiza. Kukula. Yesu. Chinja. Maitiro. Chinja. Yesoko. Wow. Top 10 na chairman chikombo. Muzukuru. Munanga kwa. Ana kumbokara adiwa. Nelano ya Zimbabwe, nizoka? Nekuta asiri hii haka vete kwa nelano ya Zimbabwe. Wakati wane koti andisho ere. The people's president is here. Mwa waka vete kwa nelano ya Zimbabwe, andisho ere. Chinjewe! Maitiro! Maitiro kwayo! Chinja! Chumwene kemba fa? Chumza! Nezoka? MDC Unati Mami Daddy and what? Very good. Thank you, guys. Chatsa, Chimurenga, Chatsa, Tiende, Akobana, Tiende, Chatsa, Chimurenga, Chatsa, Tiende, Akobana, Tiende. Chatsa, Chimurenga, Chatsa, Tiende, Akomana, Tiende, Chatsa, Chimurenga, Chatsa, Tiende, Vafika, Natiende, Chatsa, Chimurenga, Chatsa, Tiende, Akomana, Tiende, Tiende, Vafika, Natiende, Tiende, Akomana, Tiende, Tiende, Vafika, Natiende. Chisa bala chisa. Ahoy machinja hoy. Ahoy machinja hoy. Yezoko. Pamsoro, Your Excellence, the President of Republic of Zimbabwe, Advocate Nelson Chamisa. Ndinodaro nokuti muri yeZimbabwe inoziva yose. Kuti munyika muno with the president of Zimbabwe who's here together with us. Tochizoita president wezek ne military anozi Mnangagwa. We don't recognize his president because he's illegitimate. Chisa bama chisa. Yezoko. Dosa kandati pamsoro president wenyika. Ne utungamiri wose wemusangano wechinja uri pano. Dichadao kutenda muri Glen View South. Yaungana pano muzvara nhasi. Tine mazuva mashoma shoma ekuenda ku by election. Yatiri kunosarudza zvekare muchinja kuti aende ku parliament. Tinoziva tose kuti akawirwa nedambudziko. Mwedzi mishoma yapfuura. Takarasikirwa navava MP vedu muno mu Glen View South. Kuburikidza nematambudziko zvekare atinawo munyika yeZimbabwe. Okuti nzira dzedu dzashata, dzazara makarwe neshumba, vanhu vodyiwa vachiparara mumigwagwa. Zvipatarawo zvekare hazvichina mushonga wekuti iwe kana uchinge warwara kana wawirwa netsaona unogona kurapwa uchirarama. So ndiwo matambudziko atinawo pakati pedu. Anowa matambudziko anogona kugadzirwa bedzi kana MDC iriyo parliament. Kana MDC iriyo yega ina president anotungamira nyika yeZimbabwe. So nyaya yatinayo pano vamwe mungaiona sokuti nyaya ye by election remukomana wechidiki Vincent. Aiwa haisiro nyaya yacho bedzi. Asi mukana zvekare kuti ratidze kuti you are sick and tired of Emerson Mnangagwa and his failures.
So a win for Vincent Tsvangirai constituency inoyi is an indication ekuti ZANU PF haichadikwi, haidiwi, haizombodiwi zve. Emmerson Mnangagwa is an unelected individual and is also unelectable. Dosaka muchiona tasangana nematambudziko akawanda ekuti mvura haiwaniki. Vamwe munogona kuti hanzi kanzuru ndoyakonesa kuya mvura, regai ndikutaurirei. Nyaya iripo pano ndoti our councillors are performing very well, but aita problem yemutumwa wamunangagwa anenge ari ku Ministry of Local Government anoziva kuti mvura yakawanika mumachet mot MDC yakanaka, wobva vaisa gokora. Ndodambudziko ratinaro. Pane nyaya yemagetsi asiri kuwanikwa mudzimba, again inyaya yecorruption yezanu PF. Magetsi akawanda muno asi nekuda kuti ne hurumende iri corrupt. Kunyangwe mvura yemukariba dam chaiva vanotoba vogovana pachezvavo kuzana. Ndosaka tisina magetsi muzimbabwe. Chisa bama chisa. Yezoko. Ndosaka taungana pano tichitoda kugadzirisa nyaya iyoyo. Asi zvekare election ra 7 September nechimwe chinhu chanotiratidza. Rinotiratidza kuti MDC ibato rinocherechedza urepo hwevechidiki vemuzimbabwe. Vincent Tsvangirai wamunoona i 24 years old muyutsi kuzanu PF hazviitiki izvozvo. Makandidates avo ndovaiva namatema danda wekuti nayo ukamubvunza tane makore mangana hamaziri nokutovachembera. So isu sepati MDC tinounza vechidiki vanotumika vekuti kana mati ita icho anoita achimhanya odzoka achikupai result. So musi wa 7 September let's go and vote for proper development and representation kuparliament inouya kuburikidza na Vincent. Chisa bama chisa. Vincent Tsvangirai MP wevanhu. Haika Vincent Tsvangirai MP wevanhu. Vincent Tsvangirai yezoko. Right, tiri kuenda kuelection musi wa 7 September. Muri kuona kuungana kwataitawo. Ina handikutori sekuungana kwekuti tiri kukurudzirana kunovhota chete, asi kutoungana kwataita kupemberera victory yatiri kunotora musi wa 7 September. Ndinozviziva kuti ZANU PF igaro ziva kuti vanoda kubirira, but regai ndikutaurirei kuti ZANU PF haingahwini election muno. Vakada kuzvinyengera kuti vakagona kuri hwina. Tinosangana. Vajaira zvekudya zvavapfupi nokuti varefu. Iko zvino masamba achinja. City rino ndere MDC. MDC yogadzire nesiti rino. Tarirai muone zvavari kuita. Ndakanzwa kuti kunoku vakauya akaita mabhozi anenge 15 haika. Zviri right izvozvo nokuti mari dzavari kuba idzodzo imari dzenyu imimi dzemhuri yezimbabwe. Saka vakatoya kuisa zvibhorani kuno dhabheta pane kuti goita mari inobhadhara mafees ana Mnangagwa nana Kembo Mohati vanotisa mhiri kwemakungwa. Imi vana venyu vachienda kuchikoro chisina maticha nokuti havana mari inovakwanira. Chisa bama chisa. Yezoko. Ndoona ogani vamira pano vanoda ndichigara pasi. Asi karegai ndingotaura chinhu ichi. Nondikabva pano ndisina kuchitaura ndenge ndisina kugona chose. Musi wa 16 August tose tiri pano tiri kuungana muguta reHarare kunoita demonstrate against the failures of one Emmerson Mnangagwa and his campaign of ZANU PF. Chii chavakaita? Vakabva vadaidza mapurisa avo vakati ndiyo ngaarinde dhorobha. Isi tikati hatina dambudziko nazvo. Matirambidza kudemonstrata, saka mapurisa ndiyo ngaachidemonstrata. Ndobva vaita sekudaro. But chionai chimwe chatakadzidza ipapo ndechekuti vanoita sokuti vane shungu nekuchengetedza marobots ari mudhorobha. Vakaramba vachidaro vasiyei vachengete marobots avo. Chimurenga tinochirova muno muGlen View.
Chiza bama chisa. Chiza bama chisa. Yezoko. Saka isusu. Pane nyaye kuti constitution. Inotenderewe neni kutite demonstrate and petition. Kunova kwa umwe munhu nemanyemwe yake oti zvamuri kuita hazviiti. Pakadaro manje isuse muri eZimbabwe tinofanira kuvaratidza kuti hapana munhu anogona kuisa mutemo muhomwe make. Kana takanzi tinoratidzira tose neuwandu hwetinofanira kuita sekudaro. Ndosaka makaona musi wa 16 nyangwe kwanzi zvamiswa vechidiki vaivemuka. Notisa titerere radio stereo stereo tinoterera nzara imumba medu. Nzara ikati handei muroad tinoenda kuroad. Nyaya tinayo pano ndeyekusunungura nyika yeZimbabwe kwete kuterera Mnangagwa nezvido zvake. Nokuti akamuterera nguva yakwana. Now the time is now to say enough is enough to Emmerson Mnangagwa and his cabal. There is nothing criminal to say Emmerson Mnangagwa must go, because this is one of a political party. We seek to replace him because he has failed for long. Chisa bama chisa. Yezoko. Saka ndichibva pano ndoda kuti wirirani kuti kunyangwe Mnangagwa akatuma masoja ake nefuti kuti vauraye, vakakuteverai mudzimba dzenyu kuti musaratidzire, munongoramba makasunga chitsidzo chekuti hatisi kuzoshandura maitiro edu ekubata bumbiro remutemo tichiti Mnangagwa must go. Pamusoro pokuenda kwa Mnangagwa, ZANU PF must go. Chisa bama chisa. Garwe chiva. Atigendenge chero wakabata futi. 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 Chisa bama chisa. Chamisa oye. Chamisa oye. Yezoko. Na atenda Glen View. Tunotenda, tunotenda, tunotenda. Mashoko enyu nitaobei akanaka chose. Asi isu sewane Zimbabwe tinoterera the people, the president akasarudzwa nevanhu hatiteereri munhu asasarudzwa navanhu hanzvo here? Panguva ino president ndibvumirei kubrika protocol mbichana ndimboindrodusa shamwari yangu inofarira kumbogara iri kumajero vajapa japa vamwe kumhorosa ivo vajapa japa vamusangane nevanhu vajapa japa vyai pano hakunoku kwirai kure japa japa oye mogo mureka chisa bama chisa yezoko pandakasungwa svondo rapera president wevanhu baba vachamisa ndakaenda pa Harare remand prison chisina kusvikawo nezanu chinhu 1 pavakandisunga muna January kanda kuwawa uko ndakagadzira mastructure emusangano ndikavatenda vondoguno vandisunga ndaenda paHarare remand prison ndakagadzira mastructure ipapo varovere mavoko ngavarambe vachindisunga notoganaiza wemusangano ndoganaiza wevari panzi pekujere nevari pai handizvo here? So ndotenda president vangu mukana uwoyo wokundoumba mastructure kuwawa rarimal prison kuti kurupi rambai muchindisunga ndigadzire mastructure futi. Saka vajapa japa ndo vakandipa kona yekuvata vakati oganaiza vata nepapo ndikatira zvakanaka morosei vanhu vajapa japa. Chisa mbama chisa. Maoko munanga munhu wese. Chisa mbama chisa. Chamisa oye. Eutisi alezi oye. Japa japa oye.
Chibaya Oya 2023 Chamisa Chete Chete Anonzi Wamba Tia Wamba Nero Nikutaka Nakusema Anto President Owandu Kana Wakati Sunga Say President Tudaku Kutenda President Owandu Taka Sunga Nilata 44 days Taka Faruwa Kwarare Central Prison Dandi Shirara Muneinta Zimagumbezi Zwembra Zwezi Tichichama Veji every day Tichitambura President Shirara Pasi Ndaka Tambura President Asituna Kutenda Kutimakatipa Maloya for Human Rights Wakatera Wakatimila kwa High Court Ikana kutsikwa tsikwa asu shaka shaya basa Aywa tino tenda Kana wakati sunga seya tino kutu Jebi sikala Thank you very much Urumamema sedi ya se tino kutenda imaita enyo Atire kere struggle Kana wakati sunga chete Atire kere struggle tisharama chumbo rugisa Thank you Okani thank you very much LTC oye Chamisa chete chete Thank you, ladies and gentlemen. Thank you, all. Sunga sei baba nai baba ere baba kandi baba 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 nai baba nandora ka sunga sei baba nai baba ere My Tom, 2 minutes. What are my party? We are Matimai Oye. Nyango Shika Oma say Baba Nai Baba Ere Tiri Pachiranga No Baba Nai Baba Tiri Pachiranga No Baba Nai Baba Tiri pachira, oh chiranga no chekutenga baba, nai baba ere. Tiri pachiranga no, oh baba, nai baba. Tiri pachiranga no, baba, nai baba. Tiri pachiranga. Pamsoroi president. Pamsoroi, nengo the standing committee. Pamsoroi Mali national leaders ese Pamsoroi ngamoti all protocols observed Chinja Maitira kwayo Mnanga kwa mdenga Mdenga denga Oyera pasi Right Isu se madzimai Tukuti madzimai oye Mayuta hoi Mayuta hoi Ahoi wana baba hoi Message yandi nayo pano ya baku madzimai Ndekuti Glen View South Mwana wedu Vincent Tsvangirai Muvoterei watiri kukumbira mavote enyu Muswa 7 September Tisu wana mai Tisu tinotakura mimba Tisu tinorwadziwa zvakanyanya Magezi akaenda tisu tinosafa nehuni Mvura ikaenda tisu tinotakura usiku wese tichishanda Tisu tirikunzwa kurwadziwa kuri kuita nyika Naizvozvo mwana wedu uyo Vincent Mwana anotumika Mwana watino kwanisa kuti titume kuparamendi Achinotaura zvichemo zvedu zvichinzwika Saka ngati muvoterei musi wa 7 September Madzimai oye Mayuti oye Mazvita enyu Thank you Notenda madzimai vari kuti ivo Mwana wedu Vincent Mwana wedu Vincent waka
takagara mudumunani manzi semadzimai muswa 7 September wandei tose tinomvoterani zvo here Vincent Tsvangirai oye Yesoko panapa nenguva yedu takusumudza our vice national chair kwaosavaneni mukomasikana Jita, your excellency, sir. Yes. All protocols observed. Nasi basarangu pano. Ibasadik. President, Disanda Sungumza, Vice President Wedu, Honorable Tendai Bidutuak Sumunze. Doro Kungo Kupai. And offers you. Yokuti makamira sei muno mu Glen View South sezvo takatarisana ne election muswa 7 yeah. President akauya your excellency tikafamba mumusha muno chitakuwana inonzi empirical and substantial evidence at a personal level yokuona kuti musha wakamira sei Chisa mbaba chisa Kukula Isenzo Esoko Chokutanga Daona mayamuri shuru ne shuru pana Wanu wa Glen View South Ma registered voters wa munom Shumse wa wako tuon Chisa mbaba chisa Election to winner, election to winner, election to winner, the winner man, election to winner. Chisa mama chisa, chisa. Kiriku wina muno. Taka juwane na toka, dafamba to to to. Na Vincent, let him yomuno mclaim yourself. This is our territory. President is going to tell you on how, as a philosopher of the party, we must protect my liberated zones. We will never give an inch, even a toilet, on a territory that is under the control of the MPC. So is Glen View South. Glen View South, that one of my friend, one of my team, and another Cambodia. Wachipa munhu mwana mumwe Zambia t-shirt naked pamba pavo takasongana navo mumusi wachiti no vaishanan wedu tiri kungotora muno Zambia for example vira yadarika 3000 votes iye zvino haisi kuzowana 2000 votes chisa mama chisa so your excellency I want to reassure you Glen View South Tirikutora. My predictions, you know, they have never been wrong. Tiriku Winamuno, Vincent Chi Gadzirira. Wanotenga Sututsa, Yoko Yaku Paramenju. Chisa Mama Chisa. Kaya Chipiri President. Wanu Nasiawa. Waka Mila Way Forward. Your Excellency said, "Wagamiria shoko renyu nhasi
Wakuti chodi ili. Nambi mbindo kanyonze maso mnagagwa. National chairman, where you president? Hakuna kuma provinces SMU Zimbabwe. Province iri determined iri kukaraji governor isalwanu wayo se Harare province. Harare province is number one president waruma. Mugusha ya umomu, these people are working hard in Harare. Harare is the only parking province in the country, and they mean it in magazines when they back to liberate them. Who says what you say, Manguana? Says what you demand to the way forward to the signal. Who can the map your signal? Mugadu, who did that? Who call you? She's a mama, she's a Chisa. Your Excellency, could she pay Chisa? Warunava president jao hawana guna waona masimbiro aita msangano wedu waona kuti chitima chakanyosha kwa kukwerish chino ukasha wana kuda kubudisa zvinhu zvisina basa. Kuzee chobu skalada kwa nate ndaibiti. Hei chobu skalada kwa zonayo. Hei chamisa na nabiti lakwa. Musafa magatele na nema. Mugatuna tiriwa tatu taka naipa naba. Babu zei ya mtisi sana sunda. Chisa mama chisa. Chisa. Shirokwazo president. Tunawapa Zimbabwe wanalo. If they will succeed to divide me and my young brother Chamisa and my vice president Gabit. Chokwani politics not here. Ukama watina watiri watatu kudayo. 2092. Nambinewa ne maku wawaya. They are wasting their time. Chicharamba, the herald, and all those, the fairest of lies, they shall be ashamed. We will be united until we have removed Emerson Mnangagwa from power. Kusika 2023. Wachange varipo kusika 2023. Ajika national president, vice president, ndabiri kusika 2023. Tinenge tinavo vari vice president kusika 2023. Ati makanita vice chairman. I am satisfied with that position. Nokuti nogona basa ka. Chisa kama chisa. Muma namuma paka chetwe nomunhu. Mirai papo. Mirai papo. Mirai papo. Chilipem kana uno. Disumudze vice president wedu. Honorable Tendai Biti kuti vandisumudzire president. Bongo. Chisa mama chisa. Chisa chamisa chisa. Chisa chamisa chisa. Ezoko. Ndandiri kwa mtare rezuro. So kwa mtara vati chamisa chete chete. Vanongoti triple C. Andika triple C. Voti 2023. 2023 triple C. Triple C.
Pamsoroi. Vananchi. Vanore Mekedwa. Vananchi. Bukuru Edu. Advocate Nelson Chamisa. Pamsoroi Vanore Mekedwa. Vice Chairman Vedu Baba Job Scala. Organ Vedu Baba Amos Chibaya. Vice Organ Vedu Baba Bondo Yepmo Chitziva. Vakuru Vese Standing Committee Varimo Baba Jacob Mafume. Chairman Vedu Ve Province Baba Chikombo. Ndaona pana Mayor Aripano. Ukuru we National Executive we Women's Assembly. Ukuru we ma districts. Our candidates for this election, young Vincent Tsvangirai, Nemi Chita Chemu Glen View. Tauya pano kuzozadzisa lente raka kreatwa. Muswa 10 June 2019. Patakarasikirwa nemwana wedu Vimbai Tsvangirai zvichitevedzera accident yakaitika kukwekwe musi wa 13 May 2019. Tauya pano Comrade President, Zimbabwe ichicha munhu mutema anuna nenhamo. Tema akwata nenhamo. A man-made disaster created by Emmerson Dambudzo Mnangagwa. Hama dzinodikanwa munhu mutema asafa. Percent yedu vagere muextreme poverty. Vachirarama on less than 35 cents a day. Kuchitungwiza ino mzitsaona. Yekuti unotenga mashizha matatu e vegetable. Wozotenga kachivharo kemafuta. Wozotenga chikapu cheupfu. Kwananga ndiri kwamutari nezuro havadye sadza. Because bucket re hupfu rakuita $30 a bucket. Kana muno mfuti. Mafuta akasiwa namugaba achiita $2 akuita $30. Kana kuri kwamutare kune chimwe chirice chavanodya chinonzi Mama Africa. Nechimwe chinonzi Novo. Hakusina munhu mutema achakwanisa kudya sadza because of the cost of living. Iko zvino ma school fees ari kuvhurwa, zvikoro zviri kuvhurwa next week. Vana havana school fees. Ende zvikoro zviya zvabva zvakwidza ma school fees. Mukadzokera kumba magetsi ari kuita 18 hours asati auya. Never in the history of this country since 1888 have the black person suffered the way he is suffering today. 40 years into independence, Emmerson Mnangagwa has taken us back to where we were in 1931. In 1931, in 1931 tanga tisina mvura, taimwa mvura dzemabhoho nematsime. So 40 years of independence has been a reverse process of taking us back to 1951. Vakabvisa US dollar muswa 24 June 2019. Munobvisire US dollar musina ma conditions ekudzorera US dollar. Musina ma conditions ekudzorera mari yenyu. Hamuna ma foreign currency reserves ka 350 million kanga kari ku Washington DC ku IMF kemas special drawing rights
kataka siya na baba Chamisa murumende vakaka tora vese vakaka kwatisa. We have no foreign currency reserves, zero. Hakuna productivity. Amufe makadzorera mari yenyu pasina productivity. Iko zvino inotipa chirungu GDP. Gore rino iri kuita -14%. Takapesa kuita -14% growth rate mugore ra 2008. So in less than 10 years, ZANU PF has taken us where we were back 10 years ago. And Hamad Zmodikama, this has never happened in the history of a country. It's not going to Hondo. So for where ZANU PF, who not kisa. So because you know, inflation here ya zoka, nezi sukuru zayo. Inflation here apa 700%. Wakamira mstoro price ili kutokwira. Tarisa ya ama zangu kutura kwa kuita chingwa. Tarisa ya ama zangu kutura kwa kuita petro. Makamba one nyika ipi yekuti ilo kuiza petro every week. Chawora chinich. Chawora chinich. Isuku MDC, we want to make it very clear. We are going to restore the US dollar as the currency of this country. We are also going to remove, Zuma taxes, Zamu Tuvi Ngube. This economic, Siba, kuna economic zekuti. All you do could take savan. My 2% transaction tax. Because you got to be mari. Pa eko keshi to iramba because you went up my tax ake. Zimbabwe is now the most overtaxed country in the world. With Maria to contribute to my tax, you contribute to 40% of GDP. Kana South Africa China Mari is under 30%. How can we be more taxed than a rich country like South Africa? But Hama Zangu, Comrade President, Banu Anobayalala, in Indrogara, mu Parliament Muyam, Nevamwe Varimu Tende Omu, in on the Public Accounts Committee, and Sandambona Kuba Kwakadaro. Vanamnanga kovaya kune kovano toenda vono biki wadoro kondi chenda emu oba shumba. I've never seen kubawa kada. Muswa 27 December 2017, 1 month after the coup, 2.7 billion yakangova direct from the Minister of Finance. Kwa akaenda akuzikamwe, voucher hakuna, invoice hakuna, statement hakuna. 3 months later, March 2018, $3.2 billion. Yakasaifonwa from the Minister of Finance. Voucher hapana, invoice hapana, chibepa hapana, kana chikwambo chaicho hapana. Money has disappeared. Takakura isu tichiti, Comrade President, takakura isu tichinzi kune mpavaya inzi mobutu seseseku. ZANU PF has redefined mobutuism. Kana mobutu angari mbava, mobutu angari pasta. Bishop Wacho, the archangel, the who am not Munangagba. Bano Balana. So, Comrade President, we have a duty to lead. My brother, you have a duty to lead. It is my honor and privilege to invite to the podium a mighty son of the soil. A
an unprecedented champion of Africa. The one and only, advocate Nelson Chamisa, president of the MTC. Mabumlinga. Ah, Timbozura, my uncle Glen View. Naona and Maripano. The Dakutenda, Chisa Mama Chisa. Izanda Pezulu. Izanda Pezulu. Gukula. Bye bye, Zanupiev. Bye bye. Bye bye, Humba. Bye bye. Bye bye. Bye bye, Kutaza. Bye bye. Bye bye. Pam Soroi. Wa Gari Wemunum Glen View. Tawia Pano. Tawia Kuzokureneke Zai. Asitawia. Nechikonzero chechitiko chakaitika pakati pedu chitiko cherufu dei nasi tisiri pano but tiri pano nenyayo kuti our member, our leader, our honorable MP Vimbai Tsvangirai akatisiya zvatanga tisingatarisi. Vandinokutendai vanhu veGlen View. Makatiremekedza mukati chero pabva Vimbai. Nenhoroondo yakaitwa naDr. Richard Morgan Tsvangirai. Tinoda kuita honor the contribution of the icon of the struggle. Dr. Bamati mwana wake Vincent. Munoda kuti aite MP we. Now, Dinokutendai, because I was not expecting that. We were not expecting that. Taingoti muchasarudza umwe wamune maona pakati penyu. But makaona sokuti pakati penyu ipapo Vincent ndiye anoita kuti zvinhu zvifambe. Thank you for that, Glen View. I want to thank you and may God bless you for that. Ndoda kutenda vatungamiri vari pano. Vauya kumusangano wedu uno, Comrade Biti, Comrade Skala, Comrade Chibaya, other comrades, Comrade Vondo, youth leader wedu ari pano, Baba Obey, Vamafume, the provincial executive, mamwe ma leaders taatuma. Sema zire nyutine msangano kumangwe kurikitwa makambeni. Vamwe vari koko ma leaders eku standing committee. Vamwe vaenda kuma districts. Takalonja program yekudzokera mamuri tichinzwa kuti zvinhu zvazvakamira zvakadai munoti chii. Tsika yatanayo yatanga tinayo kubva President Tsvangirai varipo ndeyekuti fambe todzokera kunobvunza. Varidziwe musanga. Fambe, todzokera kunobvunza. Varidziwe musanga. So we want you to give the direction yemusangano. Kuitira kuti isuka vataa kutaura, we are just your spokesperson. Hatidi kuita chunhu chokuti tiri kumberi, imi muri kumashure. Kana kuti muri kumberi, isi tiri kumashure. Saka tinotenda leadership isiri pano, iri kuma various deployments. Tenda province, Baba Wachikombo, Netimienyu, ni my executive members, yes, I thank you for the good work.
tinokutenda iramba mchishanda zvakanaka tinofara nemashandiro iwayo ndibvumidzewo kutenda muridzi woupenyu ndava tinokanganwa vanhu tobva tafunga kuti isu varidzi woupenyu iyeye ari kumusoro kudenga mwari samatenga nhasi akangochimirai kufema hapana anofema pano tinomutenda mwari nokuti anotipa simba ndiye anotichengeta dei kuri kuda kwevamwakomana vatiri kutamba navo nevasikana dei takafa kudhara but hatifi zvokumhanya because mudhara ane script yake ende tisu genga rake mazvinzwa here zvati kutaura saka kune genga rasatani negenga ramudhara isiri genga ramudhara genga rasatani rine richiita kudzima magetsi richikuomeserai isu genga ramudhara tichizama kuvamudza magetsi tichizama kutaura chokwadi ivo vachireva nhema ndo zvinoita timu dziri kutamba munharaunda chisa mama chisa kukula vanhu vezano vanondirwadzai dhimoni kuno dhimoni riri zano rinotyei izvezvi vari kuti betu mbetu betu mbetu nezvimota zvavo pano chisa mama chisa kukula izenzo ivo vanofunga kuti vakatenderera vachidai pamusangano vakamboona tichidaro isusu kumusangano yavo chisa mama chisa kukula izenzo ezoko siyanai navo ngatinangarai nebasa redu ratiri kuita pano they are provoking us isu ngatisaprovhokwa ndanzwa kuti vaenda kunotora vanhu kuna naepweti kuna nambare ndavamuno havana kana bete chisa mama chisa kukula ezoko saka aiwa varegere vakadaro don't be provoked it is always their character to try and provoke musa chimbovabhaibhisa ati varakidze tisu machinja vapamhei futi nokutenda machinja regai tiendere mberi nemusangano wedu nhasi tiri pano havanhu vabhata vanonyanya noenda kune museve uchitengwa chamupupuri unobayiwaka mepo imutaza kuuya unoita sema chisa mama chisa kukula handisombopedza nguva ndine zvinhu zvina zvandinazvo pano chokutanga ndoda kutsanangura kuti tiri kubvepi chechipiri tiri papi chechitatu tiri kuendepi chechina todii ndotopedza ndari ndine zvinhu zvingani chokutanga chechipiri chechitatu chokupedzisira chisa mama chisa kukula izenzo hamunondidadisa mara I'm so impressed necrowd yauya panavo thank you very much nokutendai ndosaka mutona wamwaakuzva mudumbu mani ndava vajaira kumaruzevha kunovhundusirwaka zvino muno muharare hatirare ende hatikwate zvokumhanya harizve ndataura ndine zvinhu zvina chokutanga nzwisisai nyaya yokuti tiri kubva kupi nhasi ndini ndakamira pano aifanira kunge akamira pano hapo sakoko akatanga chinhu ichi
Sabe? Muri dzwe nyaya. Muri dzwe ngoma. Asi muri dzwe ngoma akabva akasiya muri dzwe ngoma. Kurova kuti mwene wengoma hapo asi anoiridza aripo. Zanu PF yaifunga kuti kufa kwemujoni. Kamba yavharo. Vasingazive kuti kuna sejena ariko. Ndinda kubata ariko. Nokuti akainda ipapo ijuru rinoruma rinotosiya musoro chete aribvipo. Saka haiwa ndanwa my brothers vanasikala nana comrade biti vachichema chema ne propaganda dzehera regerai vachakwata havaziye kuti MDC isimbi hati suduruke zvokumhanya ene musabvunduka kuti musangano wenyu ungaita dambudziko rekuti chi they will be backing but will be biting. They will be making noise, will be having a beautiful symphony of the direction yokuti munyika muno muende change. Forget about what they say, we don't listen. Jese zvangataura forget. Hapana kana yese timi. Isuka 3 team anu munoziya. Kana uri captain kana une good team inofana kuva nema different players. Wakuti mwendi maronga nyangela the bomba ano goesa ne msoro. Anitika umwendi mapesa ano goesa ne back slide. Umwewa wendi ndiraya ano goesa ne chest. Anitwe inyayo kuti it's a team. So we are a team together. Team inegechiti president angota uri pese pese une ngane machinda. Saka mukaona jinda skala mozvati maona genga. Mukaona jinda biti maona genga. Mukaona jinda nyuwe maona chi? That's how we operate. We are a social democratic party. We work as a team. And isusu vamwe we are revolutionaries and democrats. Atidi kuti mustreet muite one tower line. We need more tower lights in the streets. Yes. So we want more leaders who are blossoming for the organization. Yes. That's why we are not going to centralize. Let's decentralize. Toita more leaders who are not strengthened at the movement. Yes. If one member is a good player, the whole team is the best team. Yes. And you see, that's our approach. That's how we operate. So yes, no kwatiri kubva gore rino tiri kupemberera makore 20 years. Party yakafomwa muna 1999. Ani mungozvizvo? Parufara. Saka takati gore rino tichipemberera the 2 decades the existence tukudzokera kurufaro kunopemberera saka tikuenda ndakuzai ndiroda kuzai takabva kupi 20 years dzataitei taita ma victories akawanda vatsvangirai vaka win election vakabirirwa namugabe paya. Isu takano wina my elections munangagwa ndobva apa manhumba dzavo dzokubiridzira kureva kuti the struggle yatinayo is the same struggle yanga iripo kubva pakutanga. So tichi celebrate the 20 years of existence. Hakuna party muAfrica yaramba iri consistent se party yedu ye movement for democratic change. Now consistency is not possible kana musiri kusupport. Makamira nasave muri kumirawo neni semugari wenhaka panasave ndinokutendai for the consistent courage that you have shown. Nokutendai Zimbabwe ndinokutendai. Thank you very much. Takati timu yedu gore rino takuiti MDC at 20. We are celebrating growth, courage and people's victories. Yes. Why tiri kudaro? Because musangano wakura ka. Ukainda kuma mayor, 28 mayors out of 32 kuma urban and town councils. Ukainda mparliament, tatiri kuzasi takwira
Because not in a chamboko jawaya, Jirukurova, Zanu, Donginewaya, Muparamen. The party is growing. Ukaina pa presidential. Iam koma ang ED. Ano zwaguti by election takamu kwapaiza, ma kwapaisi why? He knows that. We want to thank you. The party is growing stronger. My structure as head are grow stronger. And we want to thank you. Sakatiri papo. Bazinja, where is our struggle? Chenda kumbe. We are a product of the liberation struggle in Zimbabwe. Struggle yedu is a worker struggle, working people struggle, but building on the struggle ye liberation. Mamano ta saka maku yakuzotenga sa chimurenga. Chimurenga. Chaka bamati. Yeah. Working people no akatanga ne chimurenga. Isutisa ka participate amu hondo ya chimurenga. And that's why tiri kuti patiri kuenda. MDC is a manifestation of the national democratic struggle. Kubaba akatangwa nana tongo gara nana chitepo ma genuine cadres. Not vakazo hii juta wa kunyeba mazwano kuti vanga vachimirira. Isu tiri kumirira ya tongo gara. Isu tiri kumirira ya chitepo. Isu tiri kumirira lookout masu. Isu tinomirira the real vakatangana zia baba moyo. The people who are driving our struggle. Those are the people who are inspiring us. Matsotsi atitereri. Awa wakawuya mkoma wawuya mkoma wawuya wabwe moza. Waku jgamu chero, wapeza mchero, wajgama branch. Wapeza mpanji, waku jgamu tuwacho, wapeza mtuwacho. Waku muzi omuti. Ike zuno waku jgayi vuro mzurunguko. That we don't listen. Isutino terera. Wakarwa hondo mnika muno, but our duty is to remind wakomano yuku zani. Kuti zani PF is no longer the legacy or the heir kind of vehicle in liberation struggle in this country. Why do I say that? Hakuna liberation struggle inota ura kuti liberation day one part. Vamwe wanenga washida kudemonstrator, chimbo kumsana. Hakuna liberation ya kada? Hakuna liberation yoku tinono chinja murungu teza mutema. Ike zino taana Smith mutema, aripo arungoshanisa the Smith template of oppression. Arungoshanisa the Rhodesian template of repression. That shows us kuti munhu iyeye haana kushanduka, munhu iyeye haakodzeri kuti atererwe nesu. Zvinondishamisa kuti matema danda arungoita saladi na beki. Zvinondishamisa kuti vano matema danda vari kushandisa language yaingoshandiswa. Hey, you will not demonstrate. Who are you? You cannot take away the right to demonstrate. It is a God-given right. And that is why we are going to demonstrate. So we are going to demonstrate. We are going to demonstrate. I know. Yeah. First chimurenga and second chimurenga. Tarisai muone matamziko achana nao. Democracy is in the intensive care unit in Zimbabwe. Good governance is dead in Zimbabwe. Murikuzviona kuti there is no freedom. Kana vanhu vachiterwa muZimbabwe kunorohwa nevanhu vanofanira kuvachengeta. Iyo breakdown of a conduct between the citizens and the ones who are supposed to superintend. Ndaiudza vakomana andika, musada kunetsa pana. Vanhu vari kutambira mari muhurumende, masoja, mapurisa, vari kutambira mari inobva kuvanhu ava vakamira pana. These are the masters of the people who work in government. Vakarohwa vanogona kuti hatichaburisi mari yedu, munoita sei? Munoona kupi mari? These are the taxpayers, your masters. Hakuna chero benzi hariroi master waro. Benzi rinopengera kumwe but radzoka kumuridzi ronyembedzera kuva noma. We want to make sure kuti patiri kuenda tiri kuziva nhoroondo yedu kuti takatanga the liberation struggle taakusumudzira liberation struggle ichienda kumberi. Ende ini chandoziva ndechekuti hakuna chimurenga chinotadza kubudirira uye hakuna munhu anodzvinyirira munhu anoramba akamudzvinyirira. Kana plani chaiyo ukaisira dombo inotsvaga pokubuda napo. Nemunhu ukamudzvinyirira anotsvaga mhindu. Ngavasatipa mazano okutsvaga mhindu.
Machisa zana kiaure. Isa baba machisa. Dukula. Izenzo. Ukula. Because constitution ine mindu zakawanda zatinotezera. Ngawasatipa mazano ekuti tsvage dzimwe mindu vachikonzera udzanyirwa vari kuita. We want order, we want peace, but we also want to express ourselves democratically, constitutionally, and peacefully in this country. Kana vakaramba achiramba ndichakudzai zvatichaita. Nawo vazhinji ndakudzai kuti tiri kubva kupi. Ndati tiri kubva kunhoroondo yerusununguko handiti? Tichienda kumberi uko tiri kuenda takasumudza the liberation struggle. But ours is a democratic struggle. Chatiri kurwira isu chiko? Democracy. Chatiri kurwira isu chiko? Transformation. Chatiri kurwira isu chiko? Mikana. Vabiki vari apa vese munozviziva zvinhu zvatiri kuda munyika muno. We want our jobs. Handizve? Ndikataura kuti vapfana vasati vamboenda kumabasa sumudzai maoko ndikuone apa. Those who have never been employed. Ndiko kuona nemaoko to saw the crisis that we have. That is it. Chisa mama chisa? Chisa. Kukula? Chisa. Zvinokurakidza upenyu hwedu nokuona kwavakaita. Zvondiendesa pati muchechipiri. Chokuti tiripa. Ndakudzai kwatiri kubva handiti? But tinombova papi? Pano patiri taita dambudziko munyika. Forget about vanhu vanoenda kunoona mhopo iri pahuma. Voti ndo chirwere. Bundo riri padama hatisi chirwere. Enda unotsvaga chaita kuti dama rite bundo. Nyaya iri munyika muno ndeyekuti it's a crisis of governance. It's a legitimate crisis. Yakazvarwa nokubirwa kwemaelections. Maelections ari disputed ndosaka takaenda kuconcord. Kuconcord tichipokana kuti munangagwa maelections hamuna kuwina. Munangagwa achitaka winner. Akanogonawo ikoko saka akadeclare neconcord. Asi imi vanhu makavhotera munhu. Munhu wamakavhotera ndiye vamuri kuona anga ari pabalot akamira pano. Zvino ini vazhinji vanouya kwandiri neichivere iwe Chamisa chimbobvuma chete kuti munangagwa ndiye akahwina Chisa mama Chisa kukula ndikati chokutanga ini ndiri munhu wamwari handidi kureva nhema kuti munhu wakahwina iye asina saka kudenga kuna mwari anononditi ko wakanga wakuitei wanga wamwakira ngo here iwanga wasingama Chisa mama Chisa kukula izenzo chechipiri handigoni kuti imi makavhota ini ndonosvika ndonoti ndakuvhota kwamakaita hakuna basa so they have been saying Chamisa accept to be in parliament. I was not voted to be in parliament. I've been in parliament for the past I don't know yes ndakapedza basa imi ndobva mandipa basa rokuti chienda unotungamirira boka nenyika handingabvumi kuti ndidzokere kuparamendi kwandakapedza ukazhwari ndakufanira kunoita basa ramakandipa iye wotienda unoita leader of opposition opposition ina leader ariko kuokoko tauranai nawe ikoko isu takataura the vote yemusi wa 30 hatisi kuzodududza ipapo ndakaudza sadak ndakaudza au ndakaudza wese anoteerera kuti hatisi kuzosiya ipapo until ta resolve nyaya election ya 20 chapo ndakabata chinhu changu ndobata here ndobata here vari kuuya pano vakawanda vabiti pano vamwe vachiri kusvika izvezvi ndokunga vari kubva kumakereke tinokutengai
Tiri papo wana izaita nyika. Nyika yapinda pongwe. Namu ya tana ya isati ya kambone kwa. Manu wari kunonga sose ne muro. Ndainda pandanda inda pakereka. Pamu godi. Nasi ndapinda pamu godi church. Ndawona mu chinjiro che. Chino badaro wache gumi. Mamu zina kana juni. Na ukaona wako omesera zunu zedenga. Zwabu tikana uri huru mende. Wabutamba ne muri zwenyara. Ndirona kumuchato vana vagone zuro ndiri kusend mails kumuchato. Hapana ana zvipo zvakabhadharwa. Kwete because vana vana rudo. Pata hakuna chekubhadha. Ndirondango achikombo mitara nyaya kuti kwakacherwa zvibhorani 15. That is primitive discourse. In this day and age uri kutaura nyaya kuti kunocherwa zvibhorani muguta. Kuti teera nezvibhorani kubva kuruzevha. Kuti teedza neuni kubva kuruzevha. Kutiteza neshi, neshi poto kai chia chino beka chimba kubaburu zepa. Ndo chino. Chisa mama chisa. Kukula. Kena charisa ya mwoni. Magesa wakita unge mroi. Ameno chino taka kuya chii mroi kana magesa. Kani chino ngo uirana. Chisa mama chisa. Kukula. Ndani mugrenora nezoma nero. Kupfunga ira ndakati pane zimba dzatsva. Izo chiuti imba neimba. Tinoseka nhamo serugare but this is unacceptable. Hazviitwe munyika ine vanhu vakachanga muka izvozvo. Chisa mama chisa. Kukula. Izenzo. Nyika yakazara hasha iyi. Mitengo iri kukwira zuva nezuva. Ndiri kuona maticha kana uchitambira $30 US, which is about 300, 400. Kure vanhu uri kushandira chingwa kana chiita dhora pamwedzi. Anizve. Chisa baba chisa. Kukula. Idhora ka kana iri US. Ndo mari chayoka. Iyi yedu yedama inofuma yakashanduka iyi hatigoni kuishandisa as a measure. Now, because hatina mari, vana vamashakada nanavabiti vanoziva. Munyika hamusina mari. Iyi yavo yavakaita zitye raisiyo mari. Vanhu vakabirwa mari muno. Kubva muna inclusive government. Izvi vatakapinda takanorongaka. Naisusu mukati pamukana, you will see the difference. Isu zvataurwa na comrade beat. Tichipinda with a clear program ye stabilization. And a stabilization in a period. Yamunoita mchishandisa a multi currency regime. But mo make sure kuti munoita in injection. Now amuite injection kana uri munangagwa kuti hakuna uno ku trust. Vanhu vaisusu katinopuwa zvinhu. Wokuti kataura tinopuwa chi zvinhu. Zvinokwana uyu kana ndakana ku Japan. Akaenda musuroyo. Dzadza akunora kunyepa mhera kuti kwanonda akasangana na chinzo wapi kwenguva yakareba vekubotswana vekujapan obva vabudisa sweet statement svika takangomuona 15 minutes ndeyekungogara pasi nokusumuka. Chisa mama chisa. Kukula. Izenzo. Zviri kurakidza kuti havatori na ndobva vamutaurira chinhu one. Go and institute reforms. Enda unotaura na Chamisa. Zvino munomuziva kuno zvikati Chisa mama chisa. Saka isu tiri kuti vedwe. Nyika yakwidibirwa nemweya werima. Rima remagetsi asi rimawo rehurumende. Makaona mashure atakaitirwa ekuti hurumende inozviti hurumende inosunga chifu zvakapesera kuitwa 1903 kuna Maponde. Kusunga chifu ndiwenyu. Ukaona wakusunga madzishe kurakidza kuti wakusunga tsika nemadzinza enyika. Izvozvo zviri kuitwa
Imbiro mbiro zokuoneka. Hakuna muna anoruwa vanhu anogara masimba. Smith akazvita akaoneka. Mugaba akazvita akaoneka. Mobuto seseseko akazvita akaoneka. Bukasa akazvita akaoneka. Sheusheswa akazvita akaoneka. Hitler akazvita akaoneka. Milosevich akazvita akaoneka. Any dictator anorwisa vanhu my days ake a number. Kisamba majisa Gukula Izenzo Koya gamji naganga nanzu mutuya. I feel sorry for him. He has tried his best. But haugoni kuti utengese mazai akaora. Unombotengesa but vanhu vadya vanonzwa mudumbu. Economy haigoni kusumuka tisati tagadzirisa chipanera chepolitics. In order for us to fix our economics, we must fix our politics. It is politics stupid. When we resolve the legitimate issue, nobody knows kufamba. Confidence, trust, certainty, police consistency. Nenyaya yokuti mu market medu mune stability. Tagadzira nyaya yokuti ende mberi. Na kana ndakamona kwa dine surplus. Ungaita surplus yokuti muzipatara muna mushonga. I surplus rudziyo. Amen. Unaita surplus yokuti magets auna kubhadhara. I surplus rudziyo. Unaita surplus yokuti auna mafuta munyika. Vanhu vari kupinda makiu. How many of you vasati vambopinda mukiu? Kana isiri kiu yemota, ikiu yemagetsi. Isiri kiu yemagetsi, ikiu yekeshi. Isiri yekeshi, irora. Isiri irora. Tisa mamajisa. Kukula. Madichi. Anakanzwa zupu kwa ya neta. Panzi wanu wanenga wachida kupinda bazi raka chiba. We can't reduce our people like that. We must fix my problems edu. Kwete kutu wanu wamire zupu kwa rinenga riri wanu. Wano peza nguwa. That's why productivity has now been affected. So isi truku ziziwa. Transport is a problem. Ene zupu kwa ya neza, bani haisi zupu kwa jet, mga enda kuzitupa, unenga unumkiu. Pasporti, unenga unumkiu. Bati borani kia ipo. Jisa mama jisa, kukula. In other countries, bani wana ita one queue to end all other queues. And that queue ine kwa paku vota. Once wa vota wapenza mango ma QS. Ukaona waenda ku Q kuti ma Q aramba aripo, it means kuti vote ya makaita yakabirwa chiri pachena. Ngava kana vanhu vavoterwa vanofanira kupa ma answer kunyika. Hurumende chirora nherera. Hurumende mupedza nhamo. Hurumende inofanira kuva iyo inopa vanhu mazano nekurarama. Ukaona hurumende isina mazano haisi hurumende, chidhura chehurumende. Jesus, Mama Jesus. Jesus. Gukula. Izenzo. Gukula. Magawa na ma MP arusungwa. Zisodena. Kana Comrade Scala. Kana Wenda. Kana Japa Japa. Kana Gonye Tuaka Zumuruzwa. Kana Chibaya. Now, now we need to say one thing. Bana waziri chuni. Ukange waenda munhu kujere wa mupa mafuta. Dozandiri youth chairman. Bana obey. I was arrested 16 times. I can draw for you the inside of every prison cell. Muno muzimbabwe. Ene waifunga kuti pamwe anotinyaradza vakada kuti roba airport but kazhinji kana wabhabhatidzwa nejere unange wanaka ndava musuwo wejere ndo mafuta ematongerwe enyika. So we had to korokote dzere so vakasungwa na skala we had to korokote. Well done.
Jesus, Jesus,
kuti asi mapurisa ndiani? Maite zani? Unotoziya? Tano aregerei vachiita izvozvo vasi mapurisa. Ndiza mamadisa? Rukuva? Aiwa. Isu mapurisa edu hatinozati mupurisa dumbu rake ndodumbu remunhu. Musoja dumbu rake ndodumbu remunhu. Ende tinozati mupurisa akatrenwa haroyi munhu mumusoro. Tinozatoziva izvi. Chisa baba chisa. Chisa. Awa hatizi kuti ndiva nani. So we have reported to Human Rights Commission yemunyika muno. Chisa baba chisa. Chisa. Ende ndakaudza timu yedu magweta. Ndikati endai munotsvaga tinoda kunyorera Commissioner General wemapurisa atipe vanhu vakadeployiwa pabasa musi wa 16 by name by first number tizive kuti akarova vanhu ndiani because the act not bumisa where the police act not allowed every mupurisa anofanira kuratidza first number yake and anofanira kuzikanwa station of deployment because hatidi mapurisa anoti anobhadharwa nevanhu orova vanhu mukatarisa mupurisa wega wega pabheji yake pakanyorwa kunzi pro lege pro populi pro patria inati rinoreva kuti for the law for the country and for the people ukaona mupurisa akurova vanhu atadza basa rake ukaona mupurisa akutyora mutemo wenyika atadza basa rake ukaona mupurisa akunzi asi kumirira nyika atadza basa rake so we have said we want to deal with this thing because hatina kufara nazvo asi chatakagona kuwana musi wa 16 panzwisa yatakavapa ndeyekuti takaona kuti zizi radzoka rakadaro munangagwa anga anyembera nyika yose pasi rose kuti ndachinja ndazvarwa patsva ndabhabhatidzwa zita rangu handisanzi Emerson Munangagwa ndakunzi ED Zimbabwe is open for business ndobva rati allright regati kuteste nemashoko ako isu tinoedza nemoto hero demwe takaona adzokera kuya chiri nomuririro wayo yadzokera kunorira saizvozvo Chisa baba chisa kukula makazviona takadzidzeiko paaction yatakaita chokutanga takadzidza kuti hapana mutsauko kana musiyano pakati pezanu pf yavamugabe nezanu pf yavamunangagwa semufanana handizve chechipiri takadzidza kuti nyaya yemhirizhonga ichiri kushandiswa munyika muno kuda kunyaradza nokuda kuparadza vanhu handizve chechitatu takaona kuti isu kana takuita action hatichadi kuchenjedza nyamukuta kuzvara kuchada takunouya nenew strategy ike zvino uchaona tiri kukurongera moto chisa baba chisa tinokuudza kuti date musi wakati but ike zvinozvo hatichabvume kuti munhu anobhana because takaona kuti constitution haisi kuteedzerwa mapurisa haana power to ban a demonstration. No one has got the power to ban a constitution. No one has got the power to ban people from breathing. Saka isu takati ike zvino izvi tiri kuvonga ike noti tichipedza program you will see imi basa renyu vataa kuda kuti muite ndokwatakananga mani kana manzwa kuti tati tiri kuda kuita action usabvunza nyaya dzakawanda teerera gwara rechi teerera gwara rechi teerera gwara rechi so we are very clear demonstrations are a constitutional right demonstrations will continue ende demo haritangira vana maresults nguva iyoyo it's an incremental process vamwe venyu muri kuda instant coffee it's not a walk in the park we must build the momentum we build the momentum munhu atanga akura achimhanya riri jaya inotanga iri nhumbu asati aita nhumbu anotsikiswa damba refu saka nzwisisai nyaya iyoyo chisa baba chisa kukula
is what you and that are in Sakatino Piu, Tabusika Nikayose, Kurumba. Yane, one voice. Van Varkuma Ruzeva, Van Varkuma Doroba. Vano Farakun, this Sanya, we want to have peaceful change in this country. In Sutagazir, what does Dr. Tsvangirai never take the root of violence? Okay, no. Always maintain peaceful change. That's why it is out there. I can't know. Can't even quarter check. And there are quarter eating boards. Yedu yakavira eating boards. Now I can see a shukuzirwa na Tsvangirai. Tsvangirai, kuvava jita urajua. Makanga rocha nezuro neho pa makaita demonstration mukakachidzwa neutsi mukadirwa mvura inopisa namugadi ndini ndakaenda kunokumirirai ndichimhanya nemi nemagwekana naharison ngomo ndini ndakamhanya ndichiti varume ava vadzvinyirwa tavakudivi rimwe chete nhasi nokuti maakuseri kwerwizi maakukanganwa kuti kunonaya kwatiri muzive kuti kuchavara Demonstrating is a right and it cannot be taken away. So I want to come out that way. Anyway, the fact of that is good. I get us a put in a mini job. Is a choice. As wrong with my charisma, I didn't put us up to growing. Don't want to be Takura. But we have said that it is also not good. Our route is to make sure we have peaceful change in Zimbabwe. Dawa mili jonga ino koka mili jonga. Chawaruaka danatiwu. Hakuna muna ne monopoly of violence. Saka warume. Ne wakati. Musa fundusira wangu. So kundimbi mega muna kuna kita izozo. Chatino kuna ne muzeo jisusa hasio mabatiro edi. Toda zunus ne change. Ne peaceful change. Mungu kama shoka nukutu wa wakati. So Trikunange P. Zara Vara Vara, my demonstration, Truke and Akup. Why is that after? Isu Muno Trukuta Ranyae with Parliament. Bana Vincent. Mugamu Voterao. That is not it, Rasagana. Vincent, we have found on Bana one Ukaona muru waona baba wayo. Kureva kuti kana mukaona mpana Vincent maona Tsvangirai. Musiano ndo kuti Tsvangirai wazouya ane dredi. Saka mpana wedu ndiatiri kunotsigira ku election yatiri kuita musi wa 7. Vincent Tsvangirai. Kwaka makorokoto MP makote vane vanhu. Mufana, one of the last born Dawa Tsvangirai. Here in Amilis and Wari Matwin. Is it not Tenda? I know with Mamuza, Mozia, do you have Tenga? You know, I love Tino Sukha Sakana. Murumiano Tsvangirai, Akashandra Msangan, Akashandra Nik. Nice also to not Tenda school. We are not going to have Gona Zese. But if asking a God is a guy to an Ababa, asking a God is just asking Isu.
Tomubatira, achikura, ari MP wedu, achimira musha wedu. Paano ziza, achiziza ari MP wedu. Ano kurira mukati, hakuna asinga kuri. Tinotenda zvikuru. Thank you, young man. Chisa, mama chisa. Why are we in this election? Number one, we have 7 theaters of the struggle. Parliament is one of them. Ku parliament murikuenda kunogadzira mutemo anamopa anaposa kunogadzira mutemo inomirira vanhu nokumirira vanhu ikoko. Saka endai munoita basi. Ndakataura ndikati hatiti maMP anotaenda kuparamendi hadzoki kuvanhu. Ivai nemutsauko nezanupiefu. MP gara muvanhu, taura nevanhu, inzwa zvido zvevanhu, famba nevanhu, dzokera kuvanhu. Chisa mama chisa. Gukula. Izenzo. Saka tinotenda kuti ndobasa ramuchanoita mufano wangu panoenda kuparamendi. Kanzuro, makanzela takakudza itse zone of struggle. Makanzuro bamune muri kanzuro basa harisiro kuita mastand nokuita corruption. In fact, I've now said, because toda accountability mupati medu, I've set up an institution ienza accountability and integrity commission. Inopenengura kanzura na kanzura, MP na MP, mashandiro avo nemagariro avo. We want accountability. We want to be different from ZANU. I think I took a copy of ZANU. ZANU do you know, ma? Is it your check against that? You come back to my door. Is a mama Jesus? Gukula? Is Enzo? Of course, I'm a theaters of the struggle. Chapter and Gurai, the street is one of them. That's why I took it out of the street. This was over. It's our democratic right to organize and mobilize for peaceful action. That will continue to do. Takana ngepi hama zangu. Nakazo hamunanga kwa nakupesa zangu. Hamunanga kwa yee. Bana Chamisa waga kura ya nyika. Wakamu one epi. Muna anota win the election. Mawu ya wati ngati chaurira. Ini takainda kuno vima. Ndabata muka zangu. Iwotora muka zoso ono vya. Namatema danda. Ini watu wakanga wafiafu wa muka, andesha nina choka na kundipa dewe. Wazoka wata wala kutai wanga, kati taura ne undi zonene sunuza mzoka mba. Wala mba kutaurina. Iwa nduna unotara na maduku, nduna unotara na mteki. Vano kubasirewa na mteki. Jisa mama jisa. Kukula. Jalo. Jalo. Jisa mama jisa. Gukula. Jalo. Rinofana kuitwa pakati pe mapato maviri. ZANU PF ne MDC. Sei nichidaro. Pamaka vota. Bato rangari ne mavota akawanda. Ndo MDC. Rangari chitevera. ZANU PF. Ende ZANU PF ndo iri mukati. Isu taka vota rwatiri kunze. Tofana kuchitaurirana kuwane dialogue. Recredible. Ini zvandisingari ndezvokubatana kumeso. Ndoenda kuti tiri kuita dialogue. Iyo iri nyaya yekuda kutrakita beautify a frog by putting mascara or putting lipstick on a pig. Hatisi kuda izvozvo. Toda dialogue rinoitwa nemazvo. Munhu angabva uri apa, ini ndiri apa. Kana uchitya, ndinouya kumba kwako. Toita dialogue ndiri kumba kwako. Chok chok. On condition of the ice cream and the lemon jura. Jesus, Mama Jesus. Why? Dialogue. Those are more things. Jesus, Mama Jesus. Why dialogue is important? Amazadiwa hakuna nyika inovakwa negakao. Hakuna nyika inovakwa nebopoti. Ndosa ndaiwa uza kuti mungamhanya kwa muri kuenda muchienda kweseu. Maenda kuna Trump anokubvunza kuti mataura nemufana we. Maenda kuna Macron, don't have you spoken to that young man? Maenda kunoona kana asa Boris anokudza kuti go
my colleague. And I said to him, But let there be credible dialogue. Dialogue ready is for vision sharing and idea sharing. Nenyayo kuti agenda ya Zimbabwe toita say on the five critical issues. Number one, what do we do to cure the illegitimacy? That 2018. Three, two. It's about an agenda we are sharing. Number two, how do we correct Nyama reforms in Nyigamuno? Questions of Rubita, so about that message. Hey, Taisa Mopa, hey, Rubita, my reform. Media, you know, practitioners bill. You are joking. Without the endorsement of the people of Zimbabwe, that reform is fake reform. It's plastic reform. It's piecemeal reform. Until cosmetic reform, we want genuine reform. On electoral reforms, on media reforms, on political reforms, constitutional reform. And it's a ganyura by Berazo. Sakatango Miramut is not native. Musati nyebera kutitrukudakita change when you are not willing to change. So that is the second item yatofuna kudilana. Third item yatina kudilana is nation building. We don't have a nation. We have a country. You don't go on a boundary. A nation, you don't go on a citizens, name my institutions. That's what we must correct. My institutions, kurawuti, ma purisa anoremekeza, my citizens. My citizens wanna make it my police. My soldier wanna make it my citizens. My citizens wanna make it my soldier. That is what is called a nation. One, what is our vision in which national healing? Because no one wagaro, one more batsina, kukura hundi, one my pension years, I got to one by one, so I got some more veterans. Chawaka wira pana kukanga nikwa. Mariano to Zewana Pandino Pinda. First agenda of the war, better than our Mariano not in the number of the world. Is a Mama Tisa? The fourth agenda is Nyaya international re-engagement. Now, international re-engagement, I eat things that man in national engagement. Kurewa the SP Rapo Munika, Kone San, Mazano, Bakune, Kwakawanda, Gomore Mazan. Rishinda kunyanza inenge isina mazano. Mazano tinawo kuno vezari pepo otambira mazano. Tovaudza kuti mukana wokufambisana nde uyu. That's why takataura nyaya document rose reload. Makamborinzwa? Reload takalonja gwaro, which is a five-step process. Yekuti how do we create a solution kunyika ino? Number one, let's go and agree on the nature of the crisis. Magano nyembera Satan. Hey, my sanctions. Ongu my sanctions are po. And ano fanaku va. But you know, visa my sanctions. Ndiyo chaka aisa. Kuya chaka konzera izozo. Aka unza my sanctions. Muno mziwa. Apinza muroi mumba. Ndiya rotanga aburizkwa. Mwona kutu uroi wabuda. Kanari mochuru mkati uroi huruzwa huruzwi. No kutu uru mkati mabonzo. Masizo zoneto. Jesus, Mama Jesus, Kukula, Izenzo, Saka Isu, very clear about the agenda. I didn't receive the Munika Muna crisis here, governance, crisis here, leadership. And then Darangwen, Urguzu Pezera Legas, Wama Korabo Mana, 78. They were Kuraza Kanak. What Mvana and Rugona with Unimazan in Yuka? Regandu Sire, we were the Bassa. Chigat is open like a chance. Akuna Akaruta, no gonna Koroba Maruza Ki. Muriswechi Korobo, they are Sinanga Konzera Yanga.
Agenda ya kuchinja nyika ino haipe kuzanu pie. Forget about it. Azite chero mkapeza 20 years. Ichaba kwa muri kushanduko kuthe alternative. Chisa mama chisa? Chisa! Saka parilo tine return to legitimacy ne democracy. That we are unable to have a crisis of governance tapeza izozo tuenda genuine dialogue. Isaka tati dialogue usina referee. Arikuwa international. Ari global. Variko wanakama, variko ma president, yes, all right. Chisano, gawa uye wanga wari ma referee. Dialogue, kukusa wiridani. Kono jiona kupe mno wiridani. Oji mga hizi dialogue, hizi dialogue, it's monologue. Chisa mama chisa? Kukula? Izenzo? Isu? Tirikuda uti mnika muno? Muwe nenyaya ya dialogue, kuku gazirisa suniri. Ndonya ya tutoku gazirisa hiyo hii. Kana ya gaziriswa, tuenda kuleta ya transitional mechanism. Transitional mechanism not urumende ya JNU. But a mechanism inaita kutifano mbata ya gazirira. Nyaya ma comprehensive reforms, nyaya ma free and fair election. Ano itwa zisina naro mnika muno. Izo zosia nizo itwa azigonek. Transitional mechanism, ndo icha dila ni nyaya ze ekonomi. Izi nyaya ze ekonomi tila agenda ya tukata atuwa api maanza. Kusikawaya zoti kumbira zakanaka. Economy ya tini kala two weeks. Tineta kanika mabengi sinezo haku usa mali. Mayusa. Two weeks. Inenge uruswa. Chisa mama chisa. Kukula. Unengo ngono kozonga. Chobudisa mali. Adiswe. Asine genga elimai. Mchawena uta habana habana. The ideas haako. Ina could have given you my ideas at now, but I changed the no page and go because it was a change in the. So we are very clear. Now agenda is Zimbabwe. As you have to say, what you go ready no. Apana kana chuno wani chiri muno mwe chino zimeji Zimbabwe. Apana. Even my zoo ataita ngane mbiri wana wana jikrash. Kaka praka. Madora ataita kaka praka. DVI bakuma tevele nungo. Baka, Code Storage Commission, Bata Engajito Busumuno, Zisco Steel, Isa Mama Jisa, Bukula, Isu, Tine Urongwa, Wakakura, Ne Document Red Ramno Zarno Smart, Rakutika Mukati Pamkan, the first thing I took with a Chokutanga. Nyayo kuti vanhu vano demonstrate vanorohwa ngaipe. Munhu wese mupurisa nemusoja anoda kurova munhu anoti tsvimbo mugozi munhu achidemonstrata tokutora neprogramu yokurutsisa reorientation rutsa. We want vanhu to be respected. That is our agenda for change. Number two, but tinopinda isu. The most immediate thing yatinoita hatini maministries akawanda kuti a 20 maminista isuda 12 to 15. And ana ma deputy nemuro wabasa ipapo atadza ngarove pasi vanhu havaperi munyika kwanoti munyika hamuna magetsi munhu anoramba achiita kwamagetsi. We are trying to do this. What are you trying to do? We don't want your English. Go home. Chisa mama chisa. Kukula. Izenzo. Kukula. Saka tirikuti chii toitei chokutanga tichibva pano tonovhotera mufana wedu kuti ahwine. Tonovhotera mufana aite sei? Muri kuvhota here Glen View? Muri kuvhota here Glen View? Musazoneta nazanu ine mazanu. Vacha kuchinja ema polling station. Vacha da kukunete sai. Make a sure to a cast a vote. Kwenda nzaoji mkoma ongi ijiaru za magaku ya omuno. Dika muza alu mdala mnangagwa. Nyayeko yukuda kutemira kwa ndashikai. Uza wanzo kutemba ushita. Unochema nesu zinabasa. Kwa hui ya muno uka zambarazwa ni maele kisese. Chisa mama chisa. Kukula. So nazwari kwa nzaoji kukokela epu wetu mshaona ikona kani. Harane yese no mwekuno. Dosa wane itaku.
Nana Mazibaba Nzira nevamwesa na wimbo uyai kuno uyai. Aiwa. I vote yevanhu mu Glen View. Kwete munhu wese. Chisa mama chisa. Chisa. Kukula. Chisenzo. Ero shoko rangu kuvanhu veZimbabwe. Aziza ndaenda kuZimbabwe. Ndakuudza Sadak. Sadak. Dara wangu Sirura Maposa. Ana baba Genko. Vanhu vari kuda rubatsiro muZimbabwe are not the leaders of Zimbabwe, but the people of Zimbabwe. Solidarity is better achieved if it is a solidarity of the people, not a solidarity of the leaders. So tinokumbira kuti munzwe kuchema kwevanhu vemuZimbabwe. Tarisai maekonomi ana South Africa. Tarisai ikonomi yeBotswana. They are bearing the brunt of the crisis of Zimbabwe. My services in South Africa are burdened because of our inability here. So help us to help you. Kuti nyika yedu kana yakufamba, imimi moitawo nyika dzinofamba muSadhaka. Kwete kuita maproblem atiri kuita. Let's go and look at the issues. Musanyeberwa kuti hey munyika yeZimbabwe mune crisis yemasanctions. All masanctions must go. But beyond that, there's a bigger sanction, which is nyaya ye repression ne nyaya dictatorship. That must be the issue. Nyaya ye lack of legitimacy. My elections akabirwa. That is what has to be cured. Ndoshoko ratiri kuvaudza muSadhak. Izvezvi ndichatumira shoko futi nemwadi kuna chairman akauya munyuwani baba vedu vemuSadhak. BotSadhak mukoma wedu. Chero mukoma akatadza kunzwisa ugere kuramba uchienda uchinonoka. Tinoziva kuti achatinzwa zvedu. Ndava munomu nesuwo tine zvatiri kufanira kuita kumeka sure kuti vanzwisa agenda yedu. So that's what said that the AU munoziziva kuti Kwame Nkrumah akataura nyaya yekuti there has to be a United States of Africa. But that Africa is not possible kana tine maelections anobirwa. That Africa is not possible kana tine anhu anozvambaradza macitizen. That is what we must cure. And as we are very clear kuti chienda kumberi, we are going to engage the AU. But muno ndo mune basa. Vanhu veZimbabwe moitei. Chibva pano mombe munda. Mombe munda. Chisa mama chisa. Mombe ngatiende mumunda tinorima. Handei tinobata basa. Muchauzwa nemalevels akasiyana siyana. Tiri kuronga chahwiri cheaction inonzi mother of all actions. Saka gara wakagadzirira pauri kuitira kuti kana hwamanda yarira muHarare mahonyero atida kuanzwa achirohwa Bhuruwari hosho ngadzirohwe kuManikaland. Vanhu ngavanorova ngoma kumasvingo. Aiwa toenda kugweru munotida gwero chando chichitonhora. Vanhu vachirova dhanzi inoratidza kuti we are one. Piano yorohwa muchegutu. Piano yorohwa kurana chinhoi. Nyika yose yose yotekeshera. Ende tikataura kuti munhu wese anobelieve in change. We must all be united. I want to tell you. Hamire munhu uyu, hamire munhu uyu, hamire. Hazvizwe. Chisa mama chisa. Kukula. Saka isu tinoita zvinhu zvine zvichiitwa neconstitution. But teererai utungamiri. Problem imwe inoitika ndeyekuti vazhinji mune miti takuda zvita zvakati. Chitiitai zvakati. Aiwa. Tarisai anotungamirira masteps. Anditi. Ukaona ndakasumudza ruoko mudenga. Munhu wese sumudza chii? Ukaona ndakutarisa kusaidi. Masitaira nokunde ndichiona zviri mberi. Uye ndinonzwa zvisinganzwiki. Pamune muchiona pati tiri kunopinda so teera iko. So we are going to come to you through the province. Tichiorganiza madistricts. Tiri kuronga massive demonstrations are supposed to continue until tawana change munyika muno. Gadzirai kusunga negadziraiwo kusungwa. Ndakataura ndikati sesu vamwe kusunga kuzasunga hapana zvazvinochinja. Esu vamwe isusu tokutaura kuti paunongondisunga ipapo unoona ini handikuteveri kumba kwako. Pane zvandinotenda nazvo iwe ndiwe unozvisunungura iwe nokuti pane zvaunosanganawo nazvo. Saka nzwisisai
Musafunduswa. Chero wakaita sei, chero wakaita sei. We are going to liberate ourselves because none but ourselves. Mazizwe. Vano wirana neni kuti nyika yaoma. Vanoda kuti nyika yedu isununguke ndevapi? Vanoti vanoda kuti munyika medu muine action kuti nyika isununguke ndevapi? Ende muri kuti toita sei kana vachibhana mademonstration edu? Aiwa kana kuzwa todi. What did you just say? Study? By Guinea? Yes! Yeah. By Guinea? Yes! Yeah. Oh, Jeffries, I need to go. Yeah. All right. Nakunzwai, Jesus, Mama Jesus. Jesus. Gukula. Jesus. Are you welcome? Jesus, you're not going to get it. I'm not saying. So, God's in here. Toronga, mabaria structures ese, hakuna chino mara chese, chino famu kuburuka. Yes. Samu kana chiburuka, msamu kana chidi? Chidi. Chidi mara. Hakuna isinga wari, makata ano shura mate. Yes. Ma problems anga wanda, bagi poto ya muda kuhiva. Kuta kuta urae kutikara, mida kuherenga, herengai. Hatishike gore no ya pakati paro. Tine namu ya gadai. Ndiri kuta urae nasi. Hazishike. Chisa mama chisa. Munga hapa nangu wari utukure. Mnodari niko. Mnodari niko. Gati mnodari niko. Mnodari niko. Papi. Sei. Chisa mama chisa. Vedwe musafunduka, ngatibatanei pamwe chete, let's be united, let's continue to do our things in peace. Asi, muzive kuti, tine urongwa hwatinawo, tinouya kwamuri, motipawo support, zvinhu zvedu zvofamba. Hatizotadzi kubudirira, because Mwari vari muchinhu ichi. God is in it. Whatever they do, Mwari vari muchinhu ichi. Ndosa amuchiona zvaramba kufamba, because hazvina the blessing of our God. So it is going to happen, but let's continue leading. And I want to thank you. May God bless you. God love you, Takabatana. Thank you, Zimbabwe. Continue to be united. We will make it victory certain. Thank you very much. Yeah.